isusu tichikura taiziva kuti banga chairo nderekucheka nyama yekubika mupoto, kwete kuti banga nderekucheka munhu. Saka ivo pachibhoyi taita kuti munhu kapara mhosva yakadai unotoripa. Saka isusu hatina kutovaona kuti tipedzera nditaurira navo kuti zvinhu zvamira so zvikadai. Wataitoziva ndiyenya kupara mhosva wokubaya mwana wanzvadzi yangu. Hama dzake hatina dzatizivi. Saka mukuedza kusimudza kana kuti kufambisa mapepa unoziva kuti mufika nafa. Pane zvimwe zvinobatsiridzwa. Muri kutsanangura kuti ava vapari vemhaka hapana kana rimwe rubatsiro rwavakakupai kana chinhu? Hapana kana chinhu. Tatongozvitira isusu tega. Saka mufa achanga achiradzikwa kupi? Ari kuradzikwa kumusha kwamusana kubhindura. Takatomira kuti bhodhi ikauya takutoenda. Patete, hamuna kumbodzwa here kuti kwane mumwe muzukuru anga ariko? Haana kutombobvira anditaura izvozvo. Ndinondoziva wakachata naye pamba apa. Iye yusho. Wakachata wakachata last year but 1. Ndowandaiziva mukadzi wake. Ndakaona zvinhu zvakawanda panguva pfupi. Batirani takapedzisira kundipa mari musi weSaturday masikati $50 inotenga chikafu. Pandakadzoka unotenga chikafu. Ndopona ndati takatoenda netsoka unotenga chikafu kwatainotenga. Panga takudzoka vandati ngatikwirei kombe, muzukuru wangu akaramba. Aramba kudaro ina nombozoti Batirani aripe. Polisi ndopo yakazoya kuma21 ichindiudza kuti Batirani washaya. Saka papo wakanzowashaya ndakatanga kubvunza vanhu ndaigarisana navo ndakati hazi musikana wemubhucha here because ndaisuspecta futi kuti vanogona kunge ari musikana wepabhucha kana wabayirwa paservice station. Ndaingomususpect. Vanhu patemi vacho vanoziva but ndakazoziva kuti ndiye. Ndaitongosuspect kuti ndiye musikana iye. Nemu chakabvuma mune mhuri yakakura sei? Tine mwana ane 1 year 6. Mainga muchigara kupi? Taigara ku South Hill Park paSkyline Hotel. Mungaite mungaperese rondedzero pamagariro amaita mama une mwaka wakadii muchigara ikoko, zvekare ndanzwa muchiti mama nekufungira kwamaita kuti vaifambidzana nemusikana anoshanda mubhucha. Ndezvipi zvamakaona zvakaita kuti mufungidzire kuti vanofambidzana? Still remember pane rimwe day ratakatenga nyama mbuchi. Musikana yakaramba kati asabatiniti vandati ziso iri harizire kamutarisiro kariri kuita pane zvakari kutaura. Vandanyarara vandati zvinonetsa kuti ungobvunze munhu kunogona kufungira zvisirizvo. Pamwe zvinenge zvirizvo pamwe zvisirizvo. Rimwe ndikutotengesa masocks musono achibva apfuura nemukomana wake musikana iyi. Achibva toti momusi masocks enyu akanaka vandatitenga. Mukomana wacho ndopakabva ati ndikutengere here. Musikana achibva ati achibva angotsika. Mukomana achibva abudisa $1 achibva andipa. Musikana achibva atira masocks. Achibva ati bebe kuda mamwe here. Achibva abudisa $1. Mukomana wacho achibva andipa masocks. Musikana yake akatoramba vandati iwe ukuramba kutengerwa masocks nemukomana wako asina wakomana wakawanda here. Musikana wake akangoti alright tichite sei chimabata muzondigira mubhucha. Saka ndatosvika kumba murume wangu achibva atoniti ko business rako rafamba sei. Vandatoti ndatengesera manager paservice station atenga masocks $4 and then musikana wepabhucha atengerwa masocks $2 nemukomana wake. Vakangoradza kubatikana vandati ameno pamwe vanodanana pamwe wadanani kana chiri chokwadi chazongobuda kususpecta kwandaita ndisingatozivi kuti ndaitoziva kuti ndozvikutoitika. Takabva kubasa. Adzimai vangu vakauya pabasa. Vanogara kurusununguko. Saka vakauya weekend. Saka manager pabasa pangu ndimukoma wangu futi togara kusame area. Vakati handi tinotenga grocery. Kuti mainini vazotakura mangwana achienda kumba. Takabuda pabasa 26. Inini na diva na manager. Katosiya vamwe vashanda. Tobva taenda kumaofisi. Vatasvika tichitofara zvakatonaka. Tichitoita tasvika kumaofisi. Vatanotenga grocery redu. Vatora basikiti ya manager mukoma wangu inobva ndatora yangu. Vatatopinda takutenderera musupermarket.
vatatosvika paraisi pamba naMr Rice nepaboard kati muzukuru ndotora ripa zvanzi sekuru hamusati masimba torechi $5 vatori nhonga vaisa mubhasikiti vatatotenderera ndiye aitotaura zvinhu grosari rangu muzukuru wangu ko pakuzonetsana kwaakaita nemukomana uyu pakuzonetsana ndotida kuti tingoti titaure ipapo tapedza ipapo vatenda mota tobva tauya pastate station parunway ipapo right manager wakabudisa $5 tiri mota manager uku muzukuru wangu divari apo ini ndiri ukuku vakabudisa $5 vakadiva inotengera 3 zvikambucha ne airtime 2 $2 vatoti kulhandei vataenda tiri mushopu tichitenga kudaro kwa vakaita umwe anoshanda pabasa pedu akutaura namanager panze vati nditengero captain ameno captain kana muchikaziva zvanzi alright enda unotera vakomana vari mukati umu kuti vakutengere captain mamusina ndo pakabuda muzukuru wangu gets ndo slogan yaida diva aingondedza kuseni kwega kule noti dhora rake dhorangu so sekuru gets ndoyanga iri slogan yadiva ende iyo slogan ndikuida kuti irohwe kusvika tamucherera gets sekuru right adaro diva vabuda kuenda panze achinisiya mushopu achinotaura namanager achiti to captain tamati titengere mukomana uyu hamuna ndakaramba ndiripo pakaunda paipe ndakavhura 1 kambucha bva ndatanga kutomwa diva adzokera kumota akazotumwa futi zvakare mubhucha atumwa mubhucha nyama vaenda mubhucha ndiri mushopu aida kutengerwa kacaptain ndopakazotera mushopu kwandiri achiti iwe wamirirwa panze naika vatazobuda panze diva achitobva kubhucha nepaibhegi yake yeblack yanga ine nyama yanga yatumwa nani namanager achipinda mota tagara diva akataura kuti sekuru ndanetsana nemunhu mbawa munhu yandijairira achipere zvakadaro diva airowa zvishuwa aidini achirowa ende taitorowa zvishuwa diva akabva aburuka ndati handingasiye muzukuru wangu vanopinda mubhucha achinopinda mubhucha amamune musikana wemubhucha nemukomana wanga anetsana naye akamira pafiriji diva ndopakunotaura nemukomana kuti kwewe papaiwa tichii ini handa kutaura nemusikana wemubhucha kuti kwewe uda kuvhiringidza chii panapa diva ndopakasimudza mbama chinorowa mukomana weuya mukomana wevha anodzosera chibhakera hondo yatotanga ipapo vakutanga vakurwa mukomana wekubaya akanonokurirwa nadhiva pazvibhakera dry hands achinonopinda mukaunda mukati akatanga kutarisa pasi kuti ndinganonge chii ndopakanona banga riri pacheya pascale banga rakadai so ndopakanonotora banga neright hand akutouya tatoona izoshuwa munhu uyu akachinja face mukomana yeye uchitoona kuti mukomana face yapfeka ndeyekuuraya ndopandakamutema nekambucha inini pakanonodzedzereka chinodzokera kumashure ndopandakaona chanzi yekutiza vauya achimhaisa inini chichibuda mubhucha meme akamhaisa inini 10 to 15 minutes achinimhaisa nebanga uchitoona rufu ronhu wabereki uchitoona kuti panapaka ma1 zoshuwa ende munhu ada kutouraya ndina kana weapon ndakatenderera pasave station ipapo nditenderera ndakazoponeswa nepickup yange nemakabeji vamira kuno vandamira uku achida kuuya uku nichidai so ndopakandisiya vaenda kuna diva anga ari chinhambwa ze15 meters kubva kwanga ndiri ngomana yakanowedzera speed vanyasononyanyobata banga rake unotoona unyaso kuti munhu uyu abata banga zvine simba achimhanya kuna diva ndati muzukuru tiza munhu ane banga diva haana kutiza diva akanonomira stanzi yekuda kurwa nemunhu nemafungiro angu nemaonero akatora senge kuti munhu ndambomurova ende handimutize sezvo ndambomukurira ndochi zvandikufungidza kuti ndo zvakashandisa diva anga nechiwindi chinotobohwa chatosvika pakuzoti bohwa tese diva akanomira mukomana haana kumira pana diva
Diva akabaya kunge unofunga kuti pamwe handisi kuona ngomana kanonobaya banga akazoita kutosotora achitomhanya ndosaka rakanononda richanonocheka rakanocheka kudai nokuti akazonoro Diva akafa. Mudzimai.